Hello people, hello guys, and welcome back again. Panapa, my name is DJ Sparks. Panapa tokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Ndine video yandichiona zvangu kwa Prophet Kuda Jose ku City Sports Center kundokwanonamatira. Ndine video yandichiona mumwe murume akaenda kunoromba. But izvozvi mishonga yava kupedza mhuri. Sa video yati munyatsorione guys. Muona kuti hey, zviwindi zvinoitika zvinoitwa nevanhu ka mawani kana vachitsvaga mari uye zvanenge tattoo rakanzi no rega ndiyatsokuratidze video muriona. But before ndapinda pavideo guys, kauchingosina subscribe, please do subscribe. Kauchingosina to follow Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks W, please don't forget to follow us kuita kuti usapotsane zvimwe zvinyowani. Uyezve ndauya netimu yangu inobranda mota, inoprinda makarenda ine zvigore rapera. Zvakawanda zvinoitwa netimu inonzi Graphicals Marketing Agency. Inoita zvinhu zvakawanda, inofa maservices akawanda avanoita ende vari very cheap, especially makasvika muchiti tabva kuna DJ Sparks vari chidiscount zvanokuitirai. Saka munongovabata namba dzavo, let me check namba dzavo, ndidzo dzidzi namba dzavo dziri apa idzi. Munogona kungoita se mungatsodziona namba dzavo ndo dziri apa. Zvane maofisi arisungota zvana musiyamwa wane ofisi yavo iri apa. Ndofunga munoona pane Bello City Moab mapazi akatangenda muna Julius Nyerere panokwirwa chitungwiza apo. Ndipo munokwanisa tasi kuabata ipapo vanhu vakarongeka, makambani akarongeka. But for now rege tipinde munyaya yedu yanhasi inova iyo nyaya dzinotyisa nyaya dzatiri kuona muno muZimbabwe dzichiitika. Ngetimboona kuti wagwana nababa vari pano. Baba vari kuti vakaenda kuMozambique vachienda kunotsvaga mushonga welaki, but baba vari kuti mushonga wapanduka kuva chikwambo. Regai tinzwe baba vachitaura. Matikudini wakapanduka wakudinwa. Ndakaenda kuMozambique kuhowe kuona ndichienda kundokunyengedza vanhu vambobvunza mushonga weraki. Mushonga weraki ndobva ndapesa ndazorasa mumba mweri duma riye ndobva radini richatozvinyaya mushonga. Ndozona mhuri yangu yakudini yakudzudzikana, mombe dzakufa, mbudzi dzakufa, huku dzakufa, makaromba ere vana vakuparara. Makaromba ere baba pastor? Makaromba ere baba? Ndakaro yemeni makaromba ere? Yemeni yakapanduka mushonga. Makaromba ere baba? Yemeni makaromba yemeni. So makaromba zviri kuita sei? Zvakudzudza nhasi unodzudza ndapedza nyika. Akaromba here first. Makaromba here baba. Tozokontinue kuti dzimwe nyaya asi munhu ngaabvume mhosva dzake kuti akaromba here baba kana hamuna. Nzwe nyaya guys. Pedza vanhu. Zviri kuuraya vanhu. Vana mune vangani? Vana ndanga ndine 6 vana, saka vasara 3. Zvadya vamwe ava? Yemeni. Saka zvakuda kudya vamwe zvakare? Yemeni. Saka ari palist ndeupi? Ari palist rekudyiwa ndeupi? Ari palisti tongoti zvikati zvikabata apa zvabata apa. Ivhoni ndiye ari palist. Yemeni. Kwozoteerani? Kuzotera Reason. Isaac ndiye ari palist. Reason anozopesera ndiye Reason. Ndiye anozodya pekupesera wacho, anozodya pekupesera anonzani? Kuda kwashi. Munhu waMwari vari kuti zvakutanga kudya nevazukuru. Vana vevana vakagara pano. Sumuke mugare uko. All right, I'm joking, children of God. But this is a serious case, as you are hearing here. Please, you can interpret. So, viewers all over the world, we have an issue here for a man who went to Mozambique to get some charm for good luck. But now that charm has turned to be a goblin, which is now affecting his family, and his children are now dying one by one. He had 6 children and he has now left with only 3. And he was telling us the names of the children that are going to die one by one. Can we just hear more from him? Amen. Thank you. So, baba muchiri kuda here mishonga iyi? Kwete, saka ndamuno mumba yaMwari kuti andibatsire. Ndatambura kufamba, ndaruza mari dzakawanda, ndichingoparadza mombe nemombe, vana chindibatsira, hapana chiri kufamba. Saka ndaya muno mimba yaMwari ino kuti andibatsire. Ende munodzorera kwamakazvitora? Kwamakazvitora? Handizvizive kuti zviri papi, mushonga chakapanduka, handisi kuziva kuti iri papi. Iri mukati memiri mungoroteseva chete.
Ko vanhu vacho vakakupai vari kupi? Vakafa vese. Vakafa munhu wacho. Anga akati munozodzoka nazvo. Vakangondipa mushonga warake endai muri munoshandisa ndikati haupanduke here hanzi haupanduke. Ko dumwa kushandisa. Nedumwa. Ndobva ndaita mushonga ndobva ndaita dumwa. Dumwa iro ndobva ndaita chinhu chamanga ndobva changodonha mumba. Ndobva ndangozvisiya ndikati hazvindibatsire izvi. Ndozochiona hapachisina. Zvakangotsvairwa pasi. Saka dzinza rese rapera. Dzinza rese rakutambudzika. So this man is confirming, man of God, that he collected some charms from Mozambique. Now he doesn't know how to solve that issue. It's now difficult for him. He doesn't even know where he has put those charms. What he's seeing now is the results of people dying in the family. He doesn't even know where he has put the charms are. And now he has gone all over the world trying to get some help. That is why he is here, man of God. We are going to pray for him. What can we do with this man? Ndibatsire munhu waMwari she wangu. He's actually pleading for mercy, man of God. 15 years ndichongotambudzika kuti mungaite sei. It has been now 15 years. Nanga vachingodaro hakuna chiri kufamba. Saka ndangoti inini mari mezuro ndakapiwa hope tichita semudungwe seizvozvi. Iri nzvimbo ino yandasvika kuti nzvimbo ino here ndobva ndaona muprofita ndobva wamire pamberi pangu ndakangomona handina mbotaura naye ndobva ndangopepuka hope dzacho. Saka nhasi ndasvika mukati menzvimbo ino iyi ndangoya setsuro yamukira makumbo ndanga ndisingazasi mhuri ndiyandikoka kuti ndiwe ngati menzvimbo. All right, I want to pray for you. So Baba, I want to ask the last thing. Zvimwe hazvisisiko here kumba Baba? Kubva ipapo ndiri kunamata chechi John Maso kuti ndibate mushonga handisi kubata kana mushonga ndiri kuona. All right. Ko gogo avapo here pa crew. Regai tinzwe gogo vachitsanangura vari vanhu vaMwari regai nditaurewo inini zvakaitika pamurume wangu. Shuwa mushonga akauya naye achibva kuMozambique. Auya naye mushonga zvikachinzi ndisonerei dumwa rinenge richindichengeta. Ndokubva ndasona dumwa riye kubva akugara naro riri paruoko apa. Sezvo munhu anga ari n'anga. Saka handina kuziva kuti mushonga uchazoitawo sehandaizivawo. Asi pane imwe mushonga yainditemererawo yokutoti kana kufa kuri kuita vana. Zveshuwa inindika mwana wangu mukomana wandakamira naye ndakaenda kunomubata mwana emangwana abva afuma afa mwana iyeyo. Ndakazo mwana wangu anga ari kuEpworth achirwara ndakamuenda kunomuona. Mwana uyu akandiita amai ndikatarisana nemiso urwere huri kukura. Saka kana ndabuda ndikaenda kusaidhi mwana uyu anoswera zvakanaka. Saka mwana uyu haana kuzoita mazuva kubva anobva sei? Ndobva afa. Ndokubva afa akatofa gore rapera muna June. Saka umwe mwana makanga unomuona ndobva atofa. Handisi kunzwa. Ndabva atofa yanga ari matwins. Bva atofa. Saka inini ndakazorota dzimwe hope dzokutota ndichifamba nababa usiku. Ndaifamba nawo ndiri pamberi ini ndanga ndisina kupfeka. Ndakaita ruviri ndichirota hope idzodzo ndina rume wangu ivava. Saka ndikutoona kuti shuwa uroyi hulipo. Saka tikukumbira kubatsirwa kuti vana vatatu vasara vararamewo nokuda kwokuti izvozvi vana vacho ndo vari kutichengeta. Isi hatichagona kushanda tachembera. Asi vana vacho ndo vari izvozviwo kuSouth Africa kuti zviri kutomurova zvichibva kuno. Saka takumbira kubatsirwa kuti zvingapere sei. So people of God, the wife is confirming that the husband took some charms in Mozambique, of which she was also an accomplice in doing the things. They were doing it together to such an extent that she had also had the powers even to kill someone with witchcraft, men of God. All right, ladies and gentlemen, are we ready for family deliverance next week Sunday? Oh yes! Let me take this opportunity to invite you. We've got a big Sunday of family deliverance. Even don't worry about the rains, just come, right? Remember your family is dying without the rains or the rain any time. So please, I'll be praying for people, for families next week. I'll be praying for families. Please, it's a big Sunday of family deliverance. We saying, men of God, I will bring someone. Are you sure? Are you ready? Oh yes. Are you ready? Yes. Let me pray for you, right? Vari kuti tanga tine vana vedu 6 tasara nevana 3.
kuhama kwakadonha vanenge varume 5 nevakadzi 3 muzukuru 1 kuburikidza nechinhu ichi. Lift up your hands, close your eyes. So the man of God is praying for the family for deliverance. Can we just witness the deliverance taking place? The man of God praying for them and delivering them. In Jesus' name. Handina mweya unotongwa nemadzinza. I think mainzwa nyaya iyi guys. Ha! Zvakaoma, zvinotyisa, zvinovhundutsa, zvinokatyamadza kuti chii chiri kumboitika munyika yababa. Chii chiri kumboitika. Saka ndozvatataura nazvo panapa kuti tikupakurirei, tikuudzei zvinenge zvichiitika, mugare muri up to date, mugare muri up to the time nenyaya dzichiitika munyika yeZimbabwe. Still musandavhara guys, kana muchinge muchida kuzobrandirwa mota dzenyu, muchida kubrandirwa whatever zvamungade kubrandirwa, muchida kuprindisa ma-t-shirt, muchida kuprinda calendars, ndawere namazvikokota, vanhu vari chipi kuti munokwanisa kuita nawo dhiri rakanaka, ma-flyers, ma-posters, vanogona basa. Namba dzavo ndidzo dzidzi. Let me show you namba dzavo. Namba dzavo ndidzo dzikubuda pascreen idzi. Munongobata one of number idzi mongotabva kuna DJ Sparks, anobva kudzikisira, anobva kupeka discount kakanaka kana takanegotiata kudhara. Namba dzavo ndidzo dzikubuda pazasapo idzo, kamuda kwazo whatever zvamune muchida. Kana panada kusvika paground makasungwa kusvika panamba idzi, pa-address iyi. Room 31 first floor, Belo City Mall, opposite OK, corner Manyika and Julius Nyerere. Ndofunga vanobva kuchitungwiza vanobva vangozvibata kuti ndepapi enda pamborasise zvamuchose. Don't forget to follow us on all social media platforms, but before you follow, please follow Jesus Christ, saishe namuponesi upenyu hwenyu. Tsvagai Jesu achawanikwa, tsvagai Jesu achawanikwa. Otherwise I'm out.